Zvikanzi Baba Munangagwa Matishatira. Matishatira Baba Munangagwa. Vanhu havasi kufara, vanhu havasi kunakirwa, vanhu vari kuchema. Hanzi Matiuraya NeNzara. Iyo zhara yatiuraya Baba Munangagwa. Poitwa sei? Zvoitwa sei? Hanzi mwana asingacheme anofira mumbereko. Kudhara tichizvitaura kuti people are suffering. Kudhara tichizvitaura kuti people are struggling. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Pakaipa kunze kukuru kupisa. But vanhu havateerere mashoko atinenge tichitaura. Vanofunga kuti tiripo pakugadzira content, vanofunga kuti tiripo pakutsvaga mari, vanofunga kuti tiripo pakuita zvinhu zvedambe. But at the end of the day, vanhu vanofanira kusangana nechokwadi, ende chokwadi chinofanira kusangana nevanhu. Panapa ndine vhidhiyo randinaro remukweguru ari kutaura kuti VaMnangagwa tafa nenzara. Matiuraya, matishatira baba. Pakaipa, pari kupisa. I know kuti ndo mutaktiki wacho weZANU-PF kuti ngavarambe vachifa nenzara vanhu kuti vateerere, but pane zvimwe tofanira kuti tichichinja playbook redu iri. Aya anga ari ma-old skills aya, wanga ari mutaktiki wakudhara. Ngatifambiranewo nenguva, tamu-AI generation, tichienda kumberi. Baba Munangagwa Matishatira. Vanhu havasi kufara neutungamiriri hwenyu mukuru. Isusu tisu vane mazwi tinongokwanisa kuuya pamaplatform edu akadai so tozvitaura, tozviratidza kuruzhinji. Mozosanganawo nazvo rimwe zuva muchiscrolla zvenyu pamafoni enyu, maiPhone, muchienda mototi ingoni mupfanha ari kutaura zvine musoro uyu. Comrade Jose, uyai kuno kubatai mupfanha uyu tonzwe kuti toita sei. Tokubatsiraiwo nema-ideas mahara. Vanhu voguta, moramba yenyu muchiba mari muchiita yamuri kuita, ruzhinji ruchifara, havana kana problem nazvo. But mukaramba muchingoluta, muchipa japreza mota, chembere neharawa kumamisha uku dzichisafa dzisina kana mafuta zvavo. Matishatira baba, matishatira. Zita rangu ndonzi DJ Holly. Zita replatform is 0.5 Creative Studios pa YouTube, pa Facebook 0.5 Creative Studios, pa X 0.5 Creative Studios. Munokwanisa kutiteera on all platforms iyayo, handitika tichita zvinhu zvebasa. Kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndodziri pa screen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number ipapo, namba dzangu ndodziri kubuda pa screen apo. Idzi dzadza sisikoni idzi. Idzi dzadza sisikoni dzakubuda idzi. Sisikoni aringotaura kuti iwewe kana uchida kugara uri mutano, uri healthy, usina kana chinokunetsa, bata sisikoni. Ukaita mafibroids, ukaita lung infection, ukaita kidney infection, ukaita high blood pressure, ukaita chironda zvisingapore, ukaita zvese zvaungangofunge, zvirwere zvaungangofunge, ukada kucleana system, ukada kupedza dumbu, ukada kuita chipi nechipi chawafunga, bata koni panamba dziri pa screen idzo. Anobva akuitira mudhiginyira wacho. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvobva zvaenda kumberi, handitika. Zvikanzi the Zimbabwean government must consider introducing monthly grants for old people and every mother. Tokumbirawo mari ipiwe chembere nana mai. These people are suffering. Vari kutambura vanhu, especially kumamisha, kuri kutamburwa. Trust me, ini ndotaura nevanhu vakasiyana siyana each and every day. Pakaipa. These people are suffering. Ngavapiwewo free medication
and the other basic needs. Kakombo kemuShoprite ke100 rand kanenge kane hupfu nekagaba kemafuta nekamupunga. Kombo dzakadaro mopawo vanhu than millions and billions that you are stealing and you are not even doing anything to your own people. Seiko vanhu imi musina moyo. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. Kuona chivhaya anototadza kufema nemari yekuba. Otoshaya kuti oita sei nemari yekuba. Dai akazokomborerwa nezvombo chaizvo vasikana vaipinda bhizi. But Mwari anenge achitoziva akamupa ikako. Zvakangooma zvazvo. Zvinhu zvinongorwadza zvazvo. But anyway, it's part of life. Nhasi chiri kwenyu, mangwana chinenge chiri kwevanhu. Uchazoona kuti Jesu idombo. Mukabvunza Kabila ari kutaura kuti aritori parani zvamanje ari kutiza death sentence. Vamwe venyu muZimbabwe muchasangana nayo. Whether you like it or not, muchasangana nayo. Musiki haadhakwe. Mwari wekumusoro kudenga haadhakwe. Muchazviona zvenyu. Rega play a video tinzwe kuti zviri kufamba sei uye zvakamira sei apa. VaMnangagwa Matishatira Matiuraya pana pakanaka. Pana pakanaka. Matishatira Mnangagwa sekutaurayo sekuru. Taurai chemo chenyu. Takwara nagwa we. Tiri kuchibwaturaya. Uraya NeNzara. Todawo chikafu magwere. Magwere, mafuta audhura. Hanzi Matiuraya Mnangagwa woye. Todawo magwere, food. Mafuta ari kudhura. Cooking oil is very expensive. Ipaiwo masupporters enyu aya, vanhu venyu vaikuvhoterai ava, vamuri kurasa ava. Ndo pamaitaura kuti ZANU-PF yakasimbira kumamisha, ndiko kuku kumamusha kwacho uku. Vanhu venyu ava, these are your people, this is not even opposition. Vane nzara vanhu, vari kuchema kuti tafa nenzara. VaMnangagwa Matishatira. Musadaro vakomana. Musadaro. Batsiraiwo masupporters enyu aya. Veopposition musavape kana chinhu. Chimbofidhayo venyu first kusvikira vaguta. Bandotoziva hangu kuti mufe makavafidha, hamuna kana chamunovapa. Munongoda kuvashandisa chete kuti vakuvhoterei. Hamuna kana. Uchaona kana. Richapera mwedzi unoyu. Ropera gore. Hakuna kana feeding scheme. USAID yakavharwa. Hakuna kana chikafu chiri kupinda. Varungu vamaishora vacho vamaidzinga vamunogara muchinyomba kuti vakatipa masanctions ndo vaitotibatsira kuchengeta ana mbuya vedu nana gogo vedu kumusha nana sekuru vedu kumusha. Makambonyatsoitwa sei? But vanhu veZANU-PF brand dzavo vakarukwa sei, dzakaprogramwa sei. Ende isusuwo maZimbabweans tasvika sei patasvika apa? Kupusa here. Chiko chiri kumbonyanyoitika. Pakashata baba. But zvisinei, it's part of life. Tukutoenda kumberi, tukutongofamba takadaro. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, nasanzi kupinda comment section. Comment section handisi kupinda, ngatingosiyai zvakadaro. Ngatingosiyai zvakadaro. Nekuti pakaipa mawan. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.